kumasabhuku nemadzimambo edu vakuru vari pamusoro vatinoti machifi vedu we nyika ndeyedu. Ngatiedzei kuve vanhu vatungamiriri vane hunhu vanobata mutemo sezvauri, vanotungamirira mhuri sezviri pamutemo. Iye zvino tinorwadziwa tichinzwa tichingotsoropoodzwa masabhuku madzimambo hazvitipe chimiro chakanaka izvozvo. Ngatisiyei zvocorruption, ngatisiyei uselfish, ngativei vanhu vanofamba vakatakura mutemo vachiteedza mutemo. Let's be people of paramount importance, always under an atmosphere of humanism. Let us all traditional leaders distance ourselves from inhuman attitudes, corrupt activities, barbaric thinking. Makuru ekuti mukadzi anokwanisa kuita gumbomba gumbo panze kuti murume kuti arove mukadzi wake anototya, anoti ndinosungiswa, saka anotongomutarisa achiitirwa zvinhu zvisingaiti. Ndo anotanga mapfekera awo anenge asina hunhu, kupfeka matrauza anobudisa. Feeling unsafe? Don't let fear control your life. ZC Security is here to protect your peace of mind. Our expert team offers a range of services, from advanced alarm systems to trained security guards, safeguarding your home, business and loved ones. Call ZC Security today on the numbers on the screen. ZC Security. Stay secured. Stay assured. Ndiri kureva, ndiri kutaura ndiri pano, ndini Ishe Nyatsika, mwana wavachidziva, jinda ravachidziva. Vachidziva vane vana vavo vanokwana vana. Mukuru wangu ndikarigamombe, Ishe Karigamombe. Wechipiri akandisiyira mukaka ndiIshe Katizagombo, kuchiuya ini Nyatsika. Ndakazosiyirwa mudiki wangu mukaka, Ishe Shairi Shongwa. Ndiwo machinda avachidziva anobata zvimbanozi. Tiri magushungu akaera tsivo munyika yechipikirwa yatakapiwa naNyadenga. Hongu semadzishe tine matambudziko atinosangana nawo mukufambisa basa iro rinotarisirwa kuti tive tinoita naHis Excellency President wedu waMnangagwa. Tine matambudziko anosanganisa kushaya chokufambisa kuti tigogona kupinda pese pese patinotenderwa kuti tipinde semaziso avo, tichiedza kuona kuti zviwanikwa zvenyika zviri kuchengetedzeka sei. Iyo mhuri yavakati titarise iri kurarama sei, ndezvipi zvibinga mupinyi zvavari kusangana nazvo murwendo upenyu hwavari kurarama. Ndeipiko musikanzwa iri kuitwa nevana mudunhu matiri. Tiri kukundikana kazhinji nokushaya zvokufambisa. Tanga tiri kungochema kuna His Excellency kuti aiwa, tinoziva kuti ushe hwavo hunotangira pana sabhuku, huenda pana Ishe, uzoenda pana mambo, pana chief, uchikwidza uchienda kumusoro. Zvino vari kungotarisa kumusoro. Uku kumakumbo havasi kutarisa kuti makumbo angu ari kumbofamba sei uye ari kurarama sei. Takuenda pa-well-being yemasabhuku nemadzishe ari pasi pasi zvikuru. Tiri kukumbirisa kuti Mwari aedze kusvika kune mutungamiriri wedu kuti vagoone nguva yavangayeuke. Makumbo avo ari pasi pasi aya ndiri kutaura, masabhuku nemadzishe. Tisu tine basa hombe rekuringa nyika ino. Tisu tine basa hombe rekuchengetedza zviwanikwa. Tisu tine basa hombe rekuona kuguta kwemhuri
munyika tichizosvitsa kwavari ivo. Zvino tiri kukundikana nokushaya tsoka dzokufambisa. Uyezve mararamiro ari kuita mhuri yandiri kutaura iyi anosiririsa. Havana chokubata. Vazhinji vedu havasi kana kuwana chavari kutambira, inonzi muhoro wavo. Nyanya ndakatarisana nemasabhuku, haana chaari kuwana. Ivo vakatakura mutoro wakadai wenyika. Tanga tichikumbira kuti patarisiswe ipapo. Taikumbira kuti dai zvaikwanisika vaivapawo tsoka dzokufambisa kana midhudhudhu iri kuuya iyi. Madzishe vetoonoka kuzviguruguru sezvavari kungoitoka kuvakuru vedu madzimambo. Isi hatisi kuchemera dzema70,000, tiri kuchemera chokufambisa chedu chavanokwanisawo kutibetsera nacho. Touya mumhuri mukusenza kwatiri kuita, takabatana nevakomana vedu vatinoti ndo vachengetedzi verunyararo. Hakusi kunyatsoita gweje yakakwana ikoko. Pane kakushorana, kakudzikisirana kari kuitwa ipapo. Havasi kutitorawo sevanhu vane bandiko hombe ravari kubata mukati menyika yeZimbabwe. Havana ruremekedzo wavanonyatsopa, asi vachiziva kuti ava ndo vachengetedzi vetsika nemagariro edu isu vanhu vatema. Ndinotondera kubva kare Zimbabwe yainzi iyo ndiyo ine culture iri dynamic, but iye zvino nemamiriro azvaita, our culture is no more dynamic. Nekuda kwemazvake akungoitika. Ndanga ndichikumbirisa kudai Mwari vapindira vaedza kubatanidza mhuri yava nerudo, yava netsitsi, matambudziko mazhinji anopera kana tiine rudo netsitsi. Ndo zvinongodiwa namusiki izvozvo. Hakuna angazomukira mumwe, hakuna angazoponda mumwe, hakuna angazobira mumwe kana tiine tsitsi nerudo. Ndinongoshuvira kuti dai tateerera zvinorehwa nemukuru wenyika kuti nyika inovakwa nevene vayo, yogotongwa nevene vayo, yonamatirwa zve nevene vayo. Mashoko iwayo, mashoko makuru avanenge vachitaura ekuti mumwe nemumwe wedu wakaridyara pasi pemwoyo wake, aiwa Zimbabwe inopinda muKenani. Tsika dzedu dzechivanhu dzarasika zvachose zvekuti handizivi kuti tichagona kudzidzoreredza here munyika muno. Tarisai kurambana kwakuita vanhu, tarisai kupondana kuri kuita vanhu. Varume mangwana nemangwana vari kungouraya vakadzi, vakadzi mangwana nemangwana vari kungouraya varume. Hatichaziva kuti zvabvepi, zviri kuenda kupi, zvichapera sei. Dai muono wapresident wapinda kuvanhu vese, taita nyika yakasununguka, nyika ine rudo, nyika ine vanhu vakabatana. Zvinoimba matambudziko mazhinji wayangapera. Uyezve mirawo kana ichidzikwa, ngaidzikwe ichiziva kuti baba ndiye musoro wemba. Baba ngavapiwe kodzero dzavo sababa. Mai ndiwo musha, ngavapiwe kodzero dzavo saamai vemusha. Vagozvitambira, vagoshandisa saizvozvo. Zvino patasvika hapaisina amai, hapaisina baba.
tangofanana. Hazviendesere nyika yedu mberi izvozvo. Zvakonzera rufu nematambudziko achisagona kupedza pari zvino. Nyika iri kudeuka ropa rokupondana pachedu, rokubirana pachedu, zvakagara zvisibo kare. Tarisai kuparara kwakuita dzimba. Nhasi waparadza yake, ari kunoparadza yanhingi mangwana, ari kunoparadza futi yanhingi mangwana. Kana mumakoti vakutaura kuti vaneta, maoko akurwadza nokubvarura muchato. Zvichirevei mutsika dzedu vanhu? Zvichizombeira mangwana renyika yeZimbabwe? Hapana, matambudziko ega ega. Vakuru ngavagare pasi vagona kuti zvinhu izvozvo zvikagadziriswe sei, zvikapere sei. Tava kuenda panyaya yezvinodhaka. Vana vapera mumatunhu nezvinodhaka izvi. Kwazviri kubva nevari kuzvitengesa, vanhu vari munyika muno, zviri kupinda munyika muno nepapiko. Iwo maziso ehurumende akavhara nzvimbo dzese idzodzo, asi zviri kupinda zvoonekwa zvichitengeswa mukati menyika, zvichiuraya mhuri. Tichasara tine mhuri ipiko mangwana? Ivo vatiri kutarisira kuti ndo vatungamiriri vamangwana, ndo vana baba vachatichengeta mangwana, ndo vari kupera kufa ivavo. Vanasikana nevanakomana vese vapera nekuda kwekanhu ikako. Hurumende nevanokwanisa dai taedza kubatana, tapedza kachirwere ikako kapinda munyika yeZimbabwe. Iwo mashoko angu andinochema kunyika iwayo. Veema ngavaite basa ravo semapirwo avakariitwa. Vatarise matunhu, vafambe mumatunhu. Kana tikachema kwavari, ngavasvikewo nenguva vaone kuti kokwarira mhero uku chii chaitika. Togadzirisai dambudziko iroro tiri pamwe chete. Zvino ndinoona vari kungogara mumahofisi mavo vakatarisa makombiyuta. Handizive kuti ndiro basa ravari kubhadhariwa here rokutarisa kombiyuta. Ngatisenzerei nyika yedu tese takabatana, mumwe nemumwe achiita bandiko rake sezvarinotenderwa kuti riitwe. Mimigwagwa matiri kufamba, mota dzapedza mhuri, asi mapurisa anenge arimo. Vanhu muZimbabwe tada mari kupfuura upenyu. Zvino mari chinhu chinouya chichipfuura. Haina kukosha seupenyu. Murombo munhu ane kodzero dzake. Ngatiedzei kuona kuti mimigwagwa medu umu vakomana vekuchengetedza mutemo vaita basa ravo nemazvo here? Zvino vave kuda mari kupfuura upenyu hwevanhu. Mari inotsvagwa ichiwanikwa, munhu hatsvagwa achiwanikwa. Mhuri yapera muZimbabwe nekuda kwekanhu kanenzi mari. Mota isingatenderwe kufamba, akangosvika akabhadhara ka$5 kake ka$10 kake, inongonzi ngaipfuure. Aiwa, kandizvo izvo. Muri kupedzesa mhuri. Vane bandiko iroro ngavaite basa ravo sebasa ravo. Ndo chikumbiro chandinoisa kunyika. Ndinopedzisira ndichiti vana veZimbabwe, ngatidzokerei kutsika dzedu dzakanaka dzechivanhu. Denga nepasi zvigotizarurira zviwanikwa zvenyika ino, zvakazara. Asi tisu takukonzeresa kuti tisangane nematambudziko atiri kusangana nawo, nokuti denga nepasi zviri kutsamwa nemaitiro atakuita.
tine nzvimbo dzinoyera mukati mematunhu edu dzakagara dzakasikwa dzakadaro. Pakasikwa nyika ino, ngatidziremekedzei sezvadziri, tichiteerera vatungamiriri venzvimbo idzodzo, zviga zvenzvimbo idzodzo, kwete kuita dambe. Hatizive chinoomesa pasi. Madzitateguru edu ndio vari padhuze namusiki, ndio vanotaura namusiki. Havagone kutikumbirira rugare, isu tichinyang'anya, tichitadza tiri pano pasi, tichitadza kuchengetedza tsika dzedu dzechivanhu. Ndakanzwa mumwe achitaura, mwana wechidiki uyu, pachitaurwa zvechirorodziva chinoikevsi. Muri kuitwa zvimwe zvisingaitwe imomo, zvakuitwa zvivakwa zvii zvisina kukumbirirwa pasi kuti parege kuita minana yakaipa. Zvangoitwa nokuda kwekuti takaenda kuchikoro takuita zvechirungu. Izvozvo zvinoita kuti tipinde mumatambudziko sevanhu vatema. Tsika dzedu netsika dzevarungu dzakasiyana, dzakasikwa naye musiki dzakasiyana. Tikapiwa maitiro edu, ivo vakapiwa maitiro avo. Isu ngatirambei takatsika pamaitiro edu sevanhu vatema. Tikada kumhanyira zvisiri zvedu, tinobata magetsi, mangwana tochema, ngokuchemera tomushaya. Topedzera toti hurumende yazidai, hurumende yazidai, hongu havangagone zvese. Saka vachiti nyika inovakwa nevene vayo. Ngatibatsiranei sevanhu kufunga kureva nokuita, kuti tigona kuti ramangwana redu hatiwane here makomborero atinotadza kupedza kudya. Ndinotenda ndichidaro. Chiregai ndidzokorore panyaya yemadzishe, panyaya yemasabhuku. Well-being yedu ngaicherechedzwe. Tiri kutambura zvachose. Isu tisu takatakura nyika mumapendekete medu. Tisu tine vanhu. Hatibo kutariswa sezvinofanirwa, zvatinenge tichishuwira kuti dai tatariswa kusvika pakati. Inini ngati ndatenda hangu, ndanga ndichingokumbira nyika yese yeZimbabwe kuva nemweya mumwe chete wekubatana, tovaka nyika yedu yoitawo mbiri senyika dzakapfuma. Inopfuma nyika ino nokuti zviwanikwa zvose takapiwa namusiki. Mashandisiro ndio atakutadza. Tikagona kuita mashandisiro anodiwa nepasi nedenga, aiwa zviri kutaurwa napresident kuti 2030 middle income economy tinogona kudarika ipapo. Kumasabhuku nemadzimambo edu vakuru vari pamusoro, vatinoti machifi vedu, we nyika ndeyedu. Ngatiedzei kuve vanhu vatungamiriri vane hunhu, vanobata mutemo sezvauri, vanotungamirira mhuri sezviri pamutemo. Iye zvino tinorwadziwa tichinzwa tichingotsoropoodzwa masabhuku, madzimambo hazvitipe chimiro chakanaka. Izvozvo ngatisiyei zvocorruption, ngatisiyei uselfish, ngativei vanhu vanofamba vakatakura mutemo, vachiteedza mutemo. Let's be people of paramount importance, always under an atmosphere of humanism. Let us all traditional leaders distance ourselves from inhuman attitudes, corrupt activities, barbaric thinking. I pray to God to be with us, and let us distance ourselves from what I have said. It's really a bad thing. We are being accused by people who should not accuse us just because of that. It is not all of us who are doing that, but one can all distort the whole leadership
traditional leadership in Zimbabwe by doing unscrupulous things. I pray and I wish our leader to take note of this and take seriously about this. We want to be people of paramount importance as leaders. I thank you. Ndifiro kubari zvikuru kuchauripo vagere munyika yaZvumba. Ndakakumbirwawo namambo Nyatsika vachiti pandigere paita vadiki chete vekutonga navo, chiuyai mutibatsirewo. Mukawanika muripo munenge makangoyananisirawo dare redu. Naizvozvo ndinoita tichibatsirana navo semunhu ari mutevero waNyatsika vangu umambo huri kwachirawo, zvisinei kuti ndigere navo ende hatitombosiyana. Panotsika ndopanichatsika nokuti ndiri muno mazviri. Zvakanaka. Tadzokazve tinoona kuti kuvana vedu kana kuzera diki rinobva matiri, aiwa raipa, waona wese ukamusura nokutaura kuti hausiwe baba vangu kana mai vangu. Zvaanenge akapfeka hazvichabatsira. Zvinhu zvese zvakadai zvaitwa neavo vanoyambuka munyika dzemumhiri vakanowana zviriko voya munosvika kuti tai pane nguva yakambotsiurwa mumwe munhu vachitaura kuti konhai munhu anoti mama anorevei pane kuti vana vadaidzewo kuti amai rive rugare rwemuno. Akadairwa nomwana mudiki kuti aiwa zvandinenge ndichidai ndozvandinoda. Saka wanike vakuru vose ndobva vabvumira izvozvo. Vanenge vachiti aiwa tose aiwa ndozvatinotoda ndozvatinenge tangova. Wanike ndaenda nepandakaenda napo ndinotsvaka zvinhu zvinhu. Ndobvunza vasikana vandakaona varipo kana ndana amai, nhai mana amai, chave kukonzerai zvichii zvikanzi mudzimba chaiko? Nokuti varume vese vangova zvidhakwa. Unochengetana naye sei? Achibva muvhuro kusvika musi wesaradi, musi wesvondo, haumuone mumba. Uye isisi taakuzvisenzera munhukadzi ari kupindura. Taakuzvisenzera zvandinenge ndichida inini ndozvandinoita. Zvinenge zvichiitwa nemurume ngaaitewo nezvake. Tanguva varume tose mudzimba nokuti tangofanana. Wanike zvinhu zvese izvi zviri kukonzerwa nechinhu chidiki diki chokuti iye vakuru vedu ava vanoti kwavaenda vonoya nezvinhu munomu please ndaombera somwana wokwachirawo kuti dai mukuru wedu chaiye baba kana sekuru ED ngavawanawo zvinhu zvavanoti no, titevere nzira dzedu. Amai ED ndakambowana rimwe zuva vatenga zambia vakasona dresi ravakataura kuti ndoda kuti muno muZimbabwe muitwe zvinhu zvakadai. Zvakandifadzawo chaizvo. Ndakatarisira ndofunga izvozvo zvatopfuura gore. Hakuna akazvitevera nozvinonzi amai avanopenga zvavanoda vasi zvatinoda izvo. Saka dai muine nzirawo muno muZimbabwe, tiite Zimbabwe inofanira kuita zvinoitwa kuZambia. Hakuna unoona achisunga Zambia muchiuno, Zambia rinobva mubendekete richidzika pasi. Hakuna unoona mupimbiri wake. Vose vanoita zvinochite izvozvo nokuti iZambia. Ukaenda kuMalawi unoona vese vaine nyora dzavo, havasiyane nazo nokuti ndeveko. Ukamubvunza kana ukamuzvara kuna nokutaura kuti ndoda kudzokera kumusha nditange ndamoniswa zvokumusha. Kwaisisi muno tadirei kutora zvevanhu vese ava tichipinza muno kuti tive nazvo. Todzoka iyo minda ine yatiri muno maZvimba mandiri kuZvimba North. Tave nevazhinji vakungoya vachisvikonzi uyu ndo panapa, iwo hauchisiri pano. Mangwana vanzi batanai neuyu, watabatana naye ari kutimanikidzira. Minda yedu yatagara 24 years tinayo, asi ari kusvika kuti ndinoda kuti imimi vanhu mutevere zvandinoda, sainai mapepa, mugosaina nezvinhu zvese zvamusinganzwisise kuti zviri kurevei.
mangwana akungorima munda wake tirakita yavepo riye rekudiridza rakutendereka rimwe munda iwo hauchisina munda. Saka tayoda kuchiziva isisi kune vatungamiri imimi muri kunzwa kutaura kwatiri kuita kuno kuti isu tadzokera here kuvanhu vanogara mumakompaundi tosenzera vaya vari kuuya kuzonzi ndevamuridziwo munda, isu hatisina minda. Ndo zvinhu zvatakuda kuzwisisa izvi. Todzokera chokwadi polisi haisi kusevenza. Polisi murodhi yakumirira kumwana chero wafamba aine kamotikari kake varuda $5 to $10. Ukamba $2 ani kutaura kuti inokwanani. Kweisu toita sei? Toramba here tiri murombo anodzika kusvika paurombo hwokupedzisira. Takanga tichatsvaga mabhokisi ekuti tichavigana. Parinhasi ndakaona vamwe vakusona tsanga dzekuti vavige munhu nokuti tadzokera kubva muupenyu hwatanga tambowana. Toita sei? Hama dzinodiwa nemiondo zvamunoda here kuti vanhu vari pasi vabva vadzika kusvika pasi pasi, kana kuti vanhu vanga vari pasi vasimukewo kuendawo pachidanho chakati kuti chinoverengeka. Sezvo takati isisu tichirwa nyika inei, takarwa tichiti isisu nyika yedu ngaidzokere kumunhu mutema tiwane zvataichiwana kare. Vakare vaive nemombe dzaisvika kuma300 munhu 1, asi yezvino munhu ako akatowana mombe 8 wararama. Hapachisina zvinodikanwa nemunhu iye ari kunzi enda unogara papurasa ari kutaura kuti mombe dzako ishow izhinji kamura mombe nokuti kwese nekuku dai kurima. Dhamu raakawana riripo akuti nderani. Kune vanhu iye zvino vakatodaidzirwa vanhu veEMA havana kukwanisa kuita musangano nevanhu vese. EMA yakangosweta kunoraidzwa dhamu. EMA ndokunonyora matsamba emazita evanhu vese vari kusenzesa dhamu iroro kuti vari kuda mvura yomumadhamu imo. Toenda kupi isu nezvipfuwo zvedu nevanhu vese zvakadaro? Vasikana vakuita zvavanoda nokuti vakupfeka zvavanoda. Havachakwanisa kupfekawo dhiresi rinopfuura mabvi avo, kwete. Vakutopfeka kabhurukwa kasingabatsire nekadhirezi kari kuti kana mwana wangu anga ari muED gore rapera hakwanisi kukapfeka ndozvakupfekwa nevanhu vakuru. Unowana vakasunga chijira chinonzi bhurayi, asi mutumbi wemunhukadzi wese uri pachena, zvanga zvisingakodzeri kuitwa muno. Kare kare kwainzi munhukadzi akaoneka panotangira zamu rake aitova munhu waitsvagwa kuti baba vake vari kupi, onai mwana wako rasika ave mune imwe nzira, nokuti vanhukadzi vaipfeka zvaikodzera. Ko zvinei toita sei? Nokuti imimi vari pamberi pedu ndimi matungamiri. Hama yangu ED anoedza nokwainako vainavo 55 to 500 yavo ndo vanhu vari kumutadzisa kuita mabasa ese. Kare kwaive ne57 vanhu muno vakanga vachitungamiririra Zimbabwe yose zvairi, nyika yakanga yakanaka. Ndingataurisa zvizhinji zvandoziva nokuti ini munhu ari kutaura pano nhasi uno ndiri 94 dzokuzvarwa. Zvizhinji zvandakaona ndakatanga kuona zvinhu ndikazviziva 1941. Tosvika kupi? Ndapedza hangu. Ndini Sabhuku Munyanya, ndiri pasi pashenyatsika, ndiri nhengo zvakare mudare ravo, ndine dunhu randinoraramawo ndiri ndichitungamirira saSabhuku. Ndine matambudziko ane chitsama ndotasa nekuona munyika yatinorarama, zvikuru sei patsika dzemusanganiswa dzatiurayira nzvimbo, kodzero dzatiurayira ukama, nekuti baba havachagona kutsiura mwana nekuda kwekodzero. Zvino tiri kuti dai hurumende taita musoro pamwe chete, titore kodzero semutaurirwo wadzinoitwa dzigoshandiswa dzakadaro. Ndiri kurangarira paserapo pakataurwa nyaya yekodzero dzemumabasa, hadzina kuzotorwa dziri dzemumabasa, dzakazobuda dzaa dzemudzimba, zvikakonzeresa kusagadzikana kwemukati medzimba pakati pana baba nana mai nevana.
tiri kukumbira nemwoyo unorevesa kuti zvinenge zvichinge zvataurwa ngazvijekeswe, vanhu vanyatsonzwa kuti zviri kutaurwa ndezvipi, nepo zvigoteedzwa. Tinokumbirisa chaizvo. Isisuwo semasabhuku mukati mematunhu matiri mune misikanzwa yatinosangana nayo pavana vatinotungamirira. Zvino kana tasangana nayo misikanzwa iyoyo, tine nhano dzatinofamba nadzo, tinofamba nenhano idzodzo, asi pakupedzesera tinozoona dambudziko iroro risina kurapwa. Pakati pedu nevana vatinotungamirira, kana chitaura mitemo yamakatidzidzisa ine zvinyorwa zvakasainirwa nemutungamiriri wenyika, zvakuita sekuti isisu ndisu taakudzikamira weri kubva mudzihomwe dzedu, nekuda kwekuti kana ndikange ndatiza wandatiza ndichinopotera, wandapotera anongondiswa kuseri kwake ogara pasi wonyarara. Saka tiri kuti kana tichinge tapawo zvichemo ngazvigamuchirwe, ngazvitambirwe. Tikange taridza mhere, kwaridzwa mhere ngakuende kunoonekwa kuti chachemedza vana chii. Tikaramba takanyarara zvinonetsa. Tine nhau dzatiri kutaurwa dzabva kutaurwa naIshe dziri maringe nenyaya yezvinodhaka, chipfambi chaparadza nyika, kutsiurana hakusisina mukana nekuda kwekutya kutyora kodzero dzemumwe nemumwe. Zviri kutisiya ukama huchidzima. Tikatarisa mararamiro atiri kuita nhasi, ane munongedzo wekudzima kunyange wanano, nekuti mudzimba chaimo hamusina kugadzikana. Makuru tose. Tinongokumbira mutemo uende panzvimbo pawo. Isisuwo semasabhuku, kana tichinge tasangana nematambudziko anoda mapurisa, tikaaisa kumapurisa, tinokumbira kuti mapurisa akurumidze kusvika panzvimbo vaone kuti chiri kunetsa chii. Nekuti zviri kuzosvika pekuti nekuda kwekuti tikange taendesa pakashaya mhinduro, kana anouya kuzoona vanhu vanozoguma vatemana, kana kuzopedzisira isisu vacho totemwa. Zita remasabhuku rasviba zvikuru. Handizivi kuti patiri kurasika chaipo chaipo ndepapi. Vari kuona pari kurasika masabhuku, vari kuona vari papi. Isi tisingange tiri pamwe chete. Tinokumbirawo kuti ivo vatungamiriri imbofambaiwo muchionawo chimiro chiri mumatunhu. Patinenge tichitsveyamisa nemi mugotibatsirawo kuti panofambiswa sei, ndokuti nyika yacho igovakwa. Ndoda kupa muenzaniso wemashoko anotaurwa nemutungamiriri wenyika, wekuti nyika inovakwa nevene vayo, inonamatirwa nevene vayo, kureva kuti zvose zvinoitwa nevene venyika iyoyo. Zvino chimiro chiripo nhasi chaane mucherechedzo wemunhu akabopa mombe mbiri, imwe yakatarisa uku, imwe yakatarisa uku, achitarisira kubaya muforo. Muforo hausi kubayika nekuda kwechimiro chenyika. Hunhu hwemasanganiswa kana kuti ndudzi dzemasanganiswa zvakuti vhiringira kuti tichiziva kuti mutemo watiri kuteera ndewedu here kana kuti ndewenyika dzekunze. Tinokumbira mutungamiriri wenyika tibatsirewo nemapazi enyu. Mukati mebasa redu semasabhuku, tinofamba matunhu edu akati kurei, zviwanikwa zvirimo zvinonetsa. Tinenge teida kufambawo apo neapo, tinokumbirawo zvifambiso. Tinodaidzwa tichienda kumisangano yatisingagone kuenda netsoka dzedu, inenge ichidawo zvifambiso. Mari chaiyo chaiyo hatina, zvifambiso hatina. Tibatsirewo tiite basa redu sezvarinotarisirwa. Kana pane patiri kutsveyamisa pangadaro pachititadzisawo kupiwawo zvakakodzera, titaurirei tigadzirise vagadzirisi ndimi. Masabhuku dai taiswawo pachinzvimbo chinosiyana, tirege kuwanika tiri mumadira tivhange senge mumajuru. Zvinokonzeresa kuti tive nekukwesherana nevana. Kana tichipiwawo zviri maringe nesu semutauriri wazvakamboitwa kuti kune zunde ramambo, kukazove zvakare nezunde rasabhuku. Iyi nyaya iri kungoperera mumhepo, hatisi kuziva kuti zviri kurasika papi. Chikonzero ndisu here masabhuku tiri kuonekwa tisina kukodzera? Pane zviri kunetsa here? Ndaifunga kuti zvanga zvakanaka kuti tikajekeserwawo tinogona kudzima mibvunzo iyi kana tarisiro iyi tichiziva kuti takamira papi. Ndatenda. Inoki Matare Mudzinge, imba yaChiyangwa, ndiri sabhuku paTswitsi. Sezvamanzwa vamwe vachitaura utungamiriri hwedu hwatinoita mushamu vatinotungamirira, pane zvinetso zvakawanda zvatinosangana nazvo. Kune dzimwe nyaya dzekuti dziri kutinetsa mukati momusha mumatunhu.
asi kwatinochemera kwacho kuona kuti mapurisa vauye vazogadzirisa nyaya idzodzo hazvisi kufamba zvakanaka. Tine vanhu vane misikanzwa yekutema miti vachiita zvavanoita. Tinosheedza ema kuti uye tinouya tichimbomhangana kuna mambo, asi havauye. Tikaenda kuChinhoyi tinoona vakagara pasi vachitamba tsoro. Zvinhu zvakadaro zvinenge zvakutiita semapenzi. Ukaona munhu ane huni dzake woti ndakusunga, anotaura zvaanoda. Zvinokusaka isu hatina masimba atinozokwanisa kupfuura ipapo. Chinhu chinotinetsa zvakare mafambiro. Hatina chatinowana sezvamanzwa Ishe achitaura. Hatina chatinoona, hatina chatinoora. Kufamba kwedu kunenetsa. Matunhu aya pane zvakawanda zvinoitwa zvatinotumwa namambo kuti endai munogadzirisa apa, endai munogadzirisa apa. Vamwe vanofamba matunhu akakura kuti vasvike ipapo tigadzirise zvatatumwa. Tiri kuchemawo kwamuri kuti tinoda kuti tiwanewo muhoro, tinoda kuonawo chokufambisa matunhu edu. Tikasheedzawo tikataura kuti kuno huwi nekuema ngavakasike kuuya vazoona miti ichiri minyoro veitiwo bandiko iroro. Saka tiri kukundikana naizvozvo. Vanhu vakungoti zvipi havana basa nazvo. Kana tikataura kuti takusunga, haana shungu kuti ndasungiwa. Nokusaka tiri kuchema chichemo ichocho kunyanya. Ndatenda. Handina matendero makuru andingakuitei. Chikuru chandanga ndichinyanyoshuwira ndechekuti iko zvino izvi mumakoti matinoenda, munhu anenge ari paplot number 37 enda kunorwisa plot number 7 obva airaidza kuti ane lawyer. Kudzikisirwa kwangu inini ndakugara muroad ndichienda kunodaira yes mambo, but kuya vakuratidza kuti isu takagadzwa tisina kudzidza. Ndofunga ndomaonera andiri kuita, nokuti dambudziko ravanenge vave naro paroad apo rakanyanya. Asi chandatenda zvikuru kusvika kwamaita ndechekuti ndofunga eji yangu muri kuiona, tatora nguva yakareba tichifambira nyaya yeoveterieri zvichinzi pamwe vari kumirira kuti titange tapera tose kuti hamene kuti tasara wangani, hamene kuti iro dambudziko munganesiye papi chaipo pokuti vazive kuti avanoti all collaborators vakatamburira nyika vanenzi vane zvimwe zvavachawana. Tafambira tatambura tasvika panguva yekuti yezvo tagumirwa. Matinofamba nematiri kuwesta zvakanyanya, taburitsa zvakawanda mukati memwedzi wedu. Saka pandatonzwa kuti imi munogona kuzvitsumudza zvikanzwikwa nevamwe vanozokurumidza kuona kuti tingaita sei nevanhu vakadaro, zvinenge zvichinge zvichigona kutirerukira. Ini ndonzi Sabhuku Goodlord Gwasira, ndinotungamirira Musengi. Ndatenda hangu. Chenjerai Mutimuri ndiri pasi paIshe Nyatsika. Zvino nhau iripo ndeyekuti tikurarama tiri ngori mutarisiro. Zvatinopurumiswa madzimambo vakamboenda kwavakaenda, vari semadzimambo vakaita madhezi vari ikoko vakauya vachitiimbisa kuti vakachapiwa zvifambiso nanhasi uno takangotarisira. Isisuwo masabhuku acho takaenda kwamurombedzi kuti kanzi na vice president wedu Kembo Muhadhi tichapiwa mabhasikoro. Handisi kuziva kuti mabhasikoro aya anouya zvarini. Vekuzvimba south uku vakawana mabhasikoro avo vakapiwa. Isisu kuno kuzvimba north hatina chatichata tichawana. Nanhasi tiri kungorarama netarisiro. Handisi kuziva kuti local government inotionawo sokuti kudii. Baba kana vaine vana vavo havaite favor yekuti vamwe vanopiwa vamwe vachisara vasina kupiwa. Noti isisu vari kutionerawo kuti tinofanira kunge tikurarama tiri mune zvipi. Hatina chifambiso chokufambisa kana tikanzi namambo uya nokurumbidza. Tinononoka kuuya nenyaya yekuti kwatiri kubva tiri kufamba netsoka tobva nzvimbo dzakasiyana siyana. Saka tiri kutarisirawo kuti mambo wedu akanga vaine chokufambisawo. Tine matambudziko atosangana nawo mumapurazomo kuti kana tichida mambo tinotopesera tatsvaga kupinda muvanhu kuti tipewo kamari mambo vari kuuya kuti tivatsvagire motikari dzokuhaya chaidzo kuti vasvike papurazi patinge tiri. Tinge tisingatarisire izvozvo. Samambo titarisa kuti vanofanira kusvika nemotikari dzavo dzavanenge vapuwawo, dzavanenge vatenderwa nadzo nehurumende nokushanda kwavari kuita. Ndozvatinotarisira. Ndatenda. Ini ndinoitwa Lenwick Muzizwa, ndiri sabhuku pamaundi Gomori. Ndinotungamirira vanhu vanokwana vane maoffer letter vanoita 72. Tine masabhuku maviri pasi.
dambudziko ratinaro papurazi apa rakasiyana mapurazi mazhinji nderekuti rakapiwa half side yakapiwa murungu, imwe half side ndiri kwatiri isusu. Pane vamwe vakabviswa pano vakapiwa pamaundi kumwe vakapiwa kugara, tinozvitenda. Asi kune vamwe vandinavo vangesva kuma24 wokuti kuti munda wake ndimuti uri apa handina, asi ofareta yake ainayo. Saka ndaikumbira kuti hurumende basa rakatanga pamaundi kumwe kana chinzi chinoita coexist nemurungu, murungu ngaave nepake panonzi pake. Isu kana tisarawo nepanonzi pedu apa tosara nepanonzi pedu kuti tive nedevelopment yatingaite. Iye zvino ndiri kuona vamwe vanogona kuwana mari dzavo vochera migodhi voisa ina handikwanisi nekuti ndinenge ndiri under eviction order. Saka ndaikumbira kuti hurumende ipapo ngayabagadzirise ipedzise basa rayakatanga pamaundi gomori. Hazvina kuipa kugara nemuchena, tinotozvidawo ndo zvaakuitika mazuva ano nokuti muchena neni tiri vamuchete nyika ndedu tose. But kuti that there is a grey area which needs to be rectified. Iwe ave nekwake kwaanotungamirira ari kana kuti ari pasi pangu zvangu asi ngaave nekwake. Isu vanhu tive nekwedu. Mumwe nemumwe ari mukati medu awane kufara. Hazvibatsire kuita ofareta isina munhu. Ndo mazwa angu andoda kutaura ipapo. Ndoda kutaurawo zvakare panhau yechikafu. Totenda hurumende iri kutipa chikafu. Asi tiri kuti dai yagona kuwedzera kana kudzora mazuva ainenge yakatipa kukurumbidza kudzoka kwatiri. Takapedzesera kutambira chibage ndofunga 3 months down the line ako handisi sekuchimba. Nanhasi vanhu vari munzara vedu weshe zvakonzera vanhu kusumuka kundimuka nouwando hwavo kuenda kunovhara rwizi kuna unyani. Nzvimbo ino ndo bread basket yeagriculture yose. Zvino rwizi iro rukavharika tozopona nei? Dai takwanisa kuwana dzimwe nzira dzinoitika kuti munhu akwanise kurarama asingaende kunovhara rukova. Izvozvo taiona kuti tinosara tichigona kuti kurarama ramangwana. Inonzi Mai Nyatsika, mukadzi wamambo. Ndotaura ndakamira madzimai. Ndotaura ndakamira madzimai. Madzimai ari kurasa hunhu zvakanyanyisisa pamusoro pedzimba dzavo. Vari kunyanyoda mari zvakanyanyisisa. Zvinhu zvakaipa fani. Mari chinhu chinokonzeresa zvakawanda wanda. Munhu kutsikana nezvauri nezvawakasikwa nazvo naMwari neimba yawakapiwa naMwari. Dzimwe dzimba tinopiwa naMwari wedu wedu. Musashore. Vana amai unoona kupfeka. Ivo ana mai ndo vanotanga mapfekera avo. Anenge asina hunhu. Kupfeka matrauza anobudisa zvimiro zvavo. Zvinhu zvisina kunaka. Mwana anenge achionawo izvozvo. Vana mai futi vamwe havadi kupfeka zvakareba. Kutengera vana kana zvakareba zvinopfura mabvi. Vanoda kupfeka, vanoda kutengera vanavo mamini. Ndo zvavanenge vachifarira. Zvinhu zvisina kunaka. Vana vanofanira kudzidza hunhu zvakanyanyisisa. Kwese kwaanofamba unoona kuti kana ukakwira kana bhazi chairo unoona mwana akagara, munhu mukuru akamira. Haafungiwo kuti rega ndisumukirewo munhu mukuru agare iye omira nenyaya yemari. Ndosaka ndati mari inokonzeresa zvakawanda. Ende mari zvafana nevakaremara. Mumwe andakamboonawo akamira mubhazi. Ini ndinakatosumukawo mwana aripo wechidiki. Nokuti ndiri amai ndakabereka. 9 months hadzizo kutamba nadzo. Ndoziva kuti mwana wokwandiri. Handitarisi kuti condition yemunhu. Asi ndinongotarisa kuti mwana wangu ndakatosumuka ndikati gara apa. Saka ndinongotaura kuti mari inongokonzeresa zvakawanda. Uyezve vana amai ngatiite rudo mukati memwoyo yedu. Kana ukaona next door wako asina kana chinhu. Sesu isusu kuno Riverside takabatana tine rudo vamadzimai.
tinotsurana zvimwe zvinhu, tomboita musangano watinotsuranawo tichiti muri kuonawo apa pakamira sei, apa pakamira seiwo, tichiedza kugadzirisa nyika kuti ive neunhu mabhawa. Pane mabhawa mamwe kuti anenge ari padhuze nedzimba kana nekuchikoro, zvinonyaudza vanhu munharaunda. Saka zvimwe zvinhuwo zvinoda kukontrolo, zvinoda kuti tise musoro pamwe chete. Matakshop, mabhawa mamwe ari kudhuze nekuzvikoro, zvinoitisa vana kuti varase unhu, because vanenge vachimwa doro nezvinodhaka izvi. Saka mwana anogona kuti regai ndimbonomwawo doro, ndakahwandawo ticha, kana kuti kumbawo baba wako anomwa doro uya wakadhakwa. Saka iye anongoti regai ndimbotrayawo izvo. Munongoziva vana anongoteedzera vakuru. Isu vakuru ndisu tine problem, nokuti tikaita unhu chaiwo chaiwo, kana mwana mumba chaiye anototya kuti inini manje ndikamwa doro baba wangu asingamwe mahwani. Saka pamwe anogona kumwa akahwanda achifurirwa nevamwe vana. Saka unhu hwakangokosha hwekuti rambe tingori neunhu mudzimba dzedu. Unhu ndounogadzirisa nyika, mufunge. Unhu ndounogadzirisa zvakawanda wanda, mufunge. Saka ngatirambe takangoshinga tichingoshanda. Uyezve nyaya yokupiwa zvinhu, kuramba chingopiwa zvinhu amunangagwa. Tingapiwa hedu, but isusu ngatishandewo, nokuti vanhu vanoita nungo dzokushanda achingoti vamunangagwa. Saka dati vamunangagwa wayomba mako wokuitira basa here, woya kujigarira wokurimira here, iwe mirawo mumba mako sokupiwa kwakaita mukadzi nemurume. Ndimofanira kumira mumba menyu kuti zvinhu zvinakewo, kwete ngomirwa nenyika zvese. Saka zvinhu zvisina kunakawo. Ngatigadzirisei unhu hwedu, tiredanane, tibatsirane, tishande. Kushanda chinhu chakanaka, zvotipa simba, zvotipa kudya upfumi munyika. Ndatenda. Ndinoshanda namambo, ndiri gurukota ravo, ndinonzi Muzvare Rambakupetu. Inini ndinokumbiro hangu kuti mukuitwa kwakaitwa zvinhu maererano nemadzimai nevarume, kuti vanhu vane ma-equal rights, zvakapa kuti madzimai asateerere varume vavo, varume vave namatambudziko makuru ekuti mukadzi anokwanisa kuita gumbomba gumbopanze, kuti murume kuti arove mukadzi wake anototya, anoti ndinonosungiswa. Saka anotongomutarisa achiitirwa zvinhu zvisingaite. Saka ipapo pakuti kwakaitwa ma-equal rights, ipapo taikumbira kuti hurumende izvigadzirise, nokuti varume vatove nematambudziko makuru nevakadzi vavo nekusateererwa, vanotovevo pasi pevakadzi. Chechipiri, ndinokumbirawo kuti kuvana vedu vatakabereka, vana vasikana vakutotinyadzisa zvikurusa. Mapfekero anoita, kana ukatoona mwana kana kumutsura munzira, anotaura kuti hamusi amai vangu, anokupfekera imwe hembe yekuti unoshaya kuti woita sei. Mubereki wake akamutsura haateereri. Mubereki wacho anotya futi kuti ndikamurova ndinonosungiswa. Anongotaura mukandirova chete ndinokusungisai. Saka ndachikumbira kuti hurumende ionewo zvokuita maererano nemhuri iri muno munzvimbo medu, kunyanya pedu, ndichitaurawo pedu pano pasaidi pedu pano, pane vana vamwe vekuti vanototinyadzisa kana achifamba. Ndinotenda ndakadaro.